kwazisana show tini wenyu nasi vada kutaura neshona ivo vari tini Yes, I'm doing. Hi, busy. Saka ungavapo vana vangada kuzviseka muupenyu hwavo kuti ndikutaura kana kudakura hamufoiri munhu anonzi anofoira kwete nechikudzana ndauya pano ndikutaura chishona ndichareketa neshona ndichavataura neshona ndichaita zvinodiwa nevana neshona kusvika vapresidenti vabvuma kuti ngatitore madhigiri edu ndinoda nokudinana kwedu amaita vana vakabvira vapera achingondifonera chinhoi yaindifonera emesiu yaindifonera asi ndangotanga ndingokwana pa vanhu vekuno vakandifonera kuti toda kuti mumbouya pano hazvina kuitika kusvika zuva ranhasi so mwari vanemi mese
Ini ndakaberekwa mufamily iri poor yakati sauke. Ndakaberekwa mufamily muneiti pachirungu orugawati. Pamusha pakati kure panga paine madzimai vakati wandei. Mai vangu wechitatu amushakamabao. Ndakakura ndiri munhu aingoda zvokuziva kurima, kuziva kuti nhasi baba vari kuite and why vaita ichi. Zvakuda kukura kwanga ndakaenda kuchikoro maningi, ndaiwa nezvinhu zvaingondiletsa muupenyu. Ndakaita sabject pachikoro chinonzi icho neBible school Bikita subhead which is 68-69. Ndichibva ndapinda mustandard 170 ndopachinjwa magrades apo magrade 1 magrade 2 ndopapindawo madhora nemasensi. Ndikakura zvakadaro ndaendawo paidziyo yava grade 5 ndikangodaro grade 7 ndakazoitawo ndadzimba pataigara ndakazodzimba ikoko nelenda portion act muyamata kuti save mozedekizia ndo mataigara imoko ndo matakazodzimba ndosaka machiona nhamu yange yeminda kayakatangira ikoko ndokuti ndii ndakatanga kudzimba. Hakusi kutsiwa asi ndakatiwo makatidzingawo eya 10 yangu imwendowo kwandakadii kamakatiisa. Now from there 1975 kutanga kwayo ndakaenda kuBundu muna 9 April. Mozambique yanga isati yaita obtained independent. Ndo batakwenda kunosikira nayo Mozambique akazeita independent tamo mudondeimu kudzimara tazoenda paya panonzi panyadzonya akagadzika paya hondo yese yanyati yakaitika yakandipotsawo. Tikabvapo ndikuita mapekwa tikaenda panonzi pachibhawa end of 1975 1976 ndikaenda kutraining muTanzania nachigwera ndikabva ikoko tikambopinda mumusha ndobva ndadzoka futi tamboti kuwarendi chano zobva kuriye ndaikuti kuriye ndobva kumusha kuMozambique ndobva ndazoziva enda nevamwe nevanhu varoots tikaenda navo kuromania independence chiri the commander weAir Force takaenda tese tikanotrainewa tiri mufokaut imwe chete izvo zvavakaita. Ndekudzidza zvombo zvohombe zvokuti ndinogona kunova chifundiri pano ndozvongo zvandakadzidza. Ndaiva munhu ainga nenjere zvikuru papfuti yangu. Ndaitodharekita ndeyatinoti mebriti inini ndii ndaitodharekita dzairohwa panapa inini ndiri kuchipi ndechidharekita futi kuti mabara kana kuti mabhuza marova nawo marashika nemamiri zakati dai mukamadzora nemamiri zakati yopinda patatu. Look, a person asina kuenda kuchikoro chakanyanya zvaingova zvaMwari zvokuti ndaitodharekita vanhu vane madhigirii.
takadzoka kumusha ati panozi pati kuromani zvinotaura zviromani yapanapa chinotoshupa takatidzidza tikachinzwisisa tikadzoka tadzoka takauya zvimuno tikauya tikarovana nevarume tikarovana kudzimana paiti pasisbam ndii ndakatanga kupinda mutsapasi kundeiona kuti tsapasi yakamira sei kuti dzedu dzingamira sei vanobva kubhoera ndini ndakanga ndiri kudifense tikaronga izvozvo zvikapera tivanhu vakafara zvikuru nesu tikauya tikazendiwainagration emunational army ndini ndakatanga kupinda muwanizeteya asavimuto iya inobatana nematengi mahamadcars and so ndokatakazoenda tiri paingoma kudzimbana paingoma pakadhuka amari iripo itikati nyika yakosunuka kukaita kungopinda muhondo dzisina nebasa rikaiti chienda kumwe ndokubhandazeitwa demobrized 1982 wokuenda municipal police pakatsekera ndokwandakaberekera vana vangu ndiri ebyo kusvika iye zvino ndakura chakanendesa kuhondo rwaiwe kuona kuti nyika yedu ndataura ko takadzimba muchishakwe saniko dzekuzimbia techiuya kubhokera asi taigara pane uchine mukana takadzimba nanhasi vedupandika vasvika ndinochema musoro takugara hatisi kugara pakafanira senzvimbo yadaigara but zvakandirwadza muupenyu ndoza zvimwe zvezvinhu zvakandendesa kuhondo kuti izvi zvine yes of course hatisi kuti takatanga kuenda kuhondo we have been recruited takarukwawo ane something mumusoro mavo zvikapinda mandiri nanhasi zviri mandiri ndakagara mukanzo yezo tichakambodai tichipeta zvebasa hani muntu mukangana kuti takabva kuhondeko but pakasvika imwe nguva yakuona kuti kozvazvi ukaona 1999 ndopakazotanga izvi zvamazungu chichi zvasai zvakaenda kukura maningi zvazvisina maproblem but pakazongotanga handina kuya panopo politics please handina kuya panopo chi politics asi ndiri kutaura nhoroondo yangu ndiri kutaura nhoroondo yangu unatsoinzwisisa izvi zvepolitics izvi tingasvitaura hedu asi zvimwe zvacho hazvivaki kana uchida kuvakika mupolitics ita sei wakika then 82 ndabuda kapinda mukanzo kutagara 99 vazotanga zvevatogwenyika zvakangowanda mdc zanupf what takambozviregerera tikati ari vaendei tongogara zvedu mubasa medu tazopinda paya ipo paya manje taonawo varungu vapinda mupolitics zveke tinodzoka zvekuki mozambiki todzoka zvako mana no hazviti but the only solution yekuti tineutralize varungu kuvatorere misha yavo shuwa akakomanda kuti mina ngaitorwe ngaindi kutaurire kana usina munhu kana usina vhu hauna imba yeunowaka muupenyu imba kuti iwakike ivhu kana usina kamunda kutengi mudzi unoifudzira pasi ungaitoimba muharare but haugoni kuva nezvirugu zvehuku zvakawanda haugoni kuva nemudzi dzakamuno haugoni kuva
unogona kuona mukaka vana vakakura vachiziva kuti mombe inonzi mombe inenge yakambiri. So takaenderera mberi ndinoona vazwi maticha ari muno vamwe vana time yacho mamwe muchivadiki shuwa dzakaendera mberi kutora chi and handina kana regret, handina kana parinotini ndina vekomanda vacho mukuru chaivo wokuti mina nyaini aino kuti tinopokana nevamwe vedu, asi kupokana nevamwe vedu pakanyatsozadziswa pabumbiro remutemo. Tari kuno kuti vamwe vacharamba, asi tose nyika yese takabvumirana neni kuti mina naito tipe vana. Then from there kuma 2000 ndo mandakatsoona tikangoramba takanyarara tinodzoka futi kunhamo papinde nhamo kuMozambique. Nhamo isina kumboonekwa, makumbo maita matekenya mune zvimwe zvituka zvinenge zvinoti kana zvikapuruma zvinondoita mazai mahombe chirumwa nzara chichi izvozvo ndozvaititi todzoka futi kundorumwa nemateke. Vasikana ava kune taiti chitenda chaigwiri rheumatism zvokuti havagoni kumira amwene mabhonzi vakaita sei akasiyana nevarume. Ivo vaibatwa nechitenda chokushaya pawa mumabhuru zvokuti aingogona kumumhanya chete asi kuti achimira kudai akungona here. Zvakaniita kuti nditi katidzokewo kupolitics dzevanhu tikana politics 2003 ndakada kugumira kuGrindora zvikazonzi uyu mukamumisa ikoko kwanonetsa tabheta chorocho chichi ndaregera. Then 2005 ndikamira muHighfields. Imomo muHighfields ndakashanda chose vamwe vangavakura nevamwe vanga vati nevana vanga ndaishanda zvokuti vanhu vose vakangoti kouyu ndorozi runyu, but pakupedzisira takangoitirana jerasi pachekuteka ndobva ndakiwa. Asikandiperera ndobva ndati vendandienda kumusha pangu bhoera ndobva ndaenda kumusha pakusvika kakutanga futi 2008 ndobva ndakiwa asi ipapo ndobva ndakataridza unyanzvi kuvanhu kuti aiwa kana munhu aryiwa haadzi kumasure, kana munhu avoira usangoti ndavoira bedza handichatoti chikoro, kana wavoira enda mberi mwari wachakura. Ndaryiwa ndakanatsotaridza akandidya kuti hakuna kapasiti yokumirira vanhu, asi inini ndine kapasiti. Ndobva ndanatso unganidza njere dzamwari kusvika vanhu vese vati tinenge takakanganisa uyu murume uyu tarirai moni paakaryiwa haana kubva muno anesi chikaku ndaitsvaka chikoro ndaipenda ndarikwakuda vana ndaendesa kuchikoro vana iye zvinezvi ndine vana almost 99 vana ndinofundisa chikoro from grade 2 up to grade 6. Handina zibara vanhu vakanatsoona kuti pane samudziro ndobva ndazobhoterwa 2013 haina kungotinetsa vanhu vese vakangoti chino chizvapinda zvinhu zvavangirishonda handiti ndobva tapinda